Normal subject quad 9. Nyaya yangu labda nyaya yeCDF yamunopa ma-MP kuti ikwanise kubatsira constituency yedu. Ndisati ndapinda mu-CDF committee ndaibvunza kuti ma-MP anoba mari. Pandakazopinda umomo ndakaona kuti mari yacho haikwani nekuti mari yamuri kupa MP kuti asumudze 16 wards mari iyo iri kungogumira mukuchera kana kuti bhorani zviri yatopera. Wagare hawazonzwisi kuti zvizi kumboitika watobvunza kuti MP arikuba mari asi mari tinomunenge mamupa hatikwani chinhu tinokwana kuchera bhoho aizikanwa kuti mabhoho maini ruzhinji rwogara runongopomera mhosva kumunhu asina mhosva. Ndonyaya yangu yekutanga iyo. Yechipiri inyaya yeeducation. Ngainditaure futi yataurwa kakawanda. Ndinorwadziwa mukoma wangu anga ari ticha munomu akazobuda akaenda kuSouth Africa angondosenza 3 months atotenga mota akuti wakaimba. Asi ticha ari munomu anosvika pakuchemera asina kana bhasikoro kana chii. Asi mota arikune surplus mari inenge yasara. Vamutundowanitaura izvozvo. Tinonjeva kuti surplus yonge isingapiwi ticha. Ticha watambire kamari kemunopa ticha iko kayaka kuti aswera ari ritori rova ticha. Ticha ritori rova. And you expect ticha kuti anodzidzise mwana wangu inini. Asi ndozvanile kuti wane mari inini munoendesa vana wenyu kunze kwenyika wachindofunda woya kutidzvindirira futi wanoyiwa. Mwana wangu ariamba riri rombe riri rova. Imi vana wenyu vari vana wakadzidza wakagara zvakanaka. Inini ndiri kuti mukusakaremekedza ticha mauraya mwana wangu inini. Muri kundiurayira mwana wangu ndakatarisa imi matungamiriri imimi. Saka ndichabudirirawo rini ticha munombomusorera chii. Mukoma wangu akuti wakaimba ini asi ndiri munhu ndiri kupiwa mari isingashandi.